team PaGhetto akama wana language yacho haibudi akati mwingine mwana kana ile minyari ari zenchila kana chila chiko zichinyadzira donyadzira chinyadzira msazo tatina kutaura kaumana hapana PaGhetto zvinyadzi. Ah, kunike kwa kudhara muchimhanya chini chibaba. Ah, pane ka time kakati rebe hapa. Ka time kakareba sika kwasa kwatotanga ine 4 years kan. Wangu, wangu. Haimbomire huyu. Munangatanga kuimba ine 4 years here. Ah, zviriko futi. Yeah, putseke hazviko. Ah, say no to drugs you. But amana, amusana mambone ripa America's Got Talent. Pane kibane kuti mayuso chiroma mangoma ipapo. Nai. Mnenge mchikobuka zvinhu but zvakazara. Ah, ndezve ku America izvozvo kunokwazviko. Ini ndakatanga rap ndiri grade 5. Ndoma 4 years gaya. Mdara, hamuzi manyanya here. Wangu, kakushinzako i zero dzega dzega. Wakambona kupi grade 5 inopindwa ne 4 year old iwewe. Wangu, siyana nejamba kana chiruku kukurira. Miguel, roa wega maebza ako iwewe. Wangu, ukama igasa. Unozadzikiswa nekudya mumakomba juru. Ah, rasta. Siyana ine tsumu imi. Wangu, iyo rungo dzishandisa wani. Wangosingaridzifunde kutaura ngano iri malenzi ako. Ah, itsumu here iyo rasta. Bana Miguel wakangonza zvinhu zvakutaura kutoti itsumu. Tsumu ichi manje manje unoziya ndipi iyo. Ngatsana ngurewo ndi kutanga chirevi chipa. Panzidze funde pataurwa ngano kana irasta. Ukati dzefunde ingano yakutotaura. Ega, ngano ndedza kudhara saka itsumu iyo. Dzimwe tambo dza unodonza soka ndedze pambora chaidzo. Boys, muziye iyo. Hazviriko futi. Pane tsekiri rakatozara tsumu. Mpano wangu. Saka obereki vaito nakiro here nesikiriro kutoti iyo ne 4 years wangu akutoita zvimangoma. Maya, dzizi 4 years wangu. Grade 5 pa zvakatanga but kuzonato roma recordings ndakazotanga ndani 15 years. Jiwo kaya ma grade. Ah, iwe chibotomira zvako satombotara kuri grade 4. 15 years ka munane kato form 3 sha. Chibomira kudomoka kayo. Ah, ejo iri nani. Pari ma grade 5 mamuchitaura. But azvizi zvinonetsa here kuti upise mu hip hop une 15 years. Ah, zvonetsa wangu but unofanira kutongopaita ka. Haungangotanga uchipisa. Unototangira ku zero wangu paunosvika ku 10 unenge wapera. Ah, kazhinji kacho vanhu vanenge vachitongo ku blue tick vachinyomba skiri. Ah, vanhu vanga vasikatombonakirwe wangu but uona chi kwekupedzisira kwacho vanhu vanga vakutojamba ngoma. Cha, ndo zvazviri. Vanhu vanotokosaiza ma expect kutanga. Vanosaiza kani. Saka waidziri ku followers atopo zvekudaro here. Ah, mafans aripo baba zvekutodaro pane ka time katatanga chinichi. Zvinozongoita zvichichinja zvega zvina zvitange zvakangoputika. Doka malainza yekuti eh mangwana ndomuka wa rich mira chi snitch tangira mu Mitsubishi bamwe uchapinda mu wish chichi eh ka bro ndozvinhu zvacho vabazotaurwa tsumo futi pamberi pacho yekuti panzi dzefunde pataurwa ngano wangu haizi tsumo iyi man unozviziya zini ndiwo akanyora tsumo iri alright kwacho itsumo tabvuma. Ni nangu ka I want red line and a feel up iroro kupisa iroro I line rip iroro bro. Pane paruzongonzika style yangu haisi free but dai iri dog style nda waiziya ndarinzwa line iroro mpano wangu kutyeke kupedzesa hanzi style yangu haisi free but dai yanga iri dog style nda bauda ka 3 ndo best line racho ka iroro bro ndo favorite rangu pa track iyi iroro ndo line nyama manje ukuziva zvinhu zvako wangu. Song ya vhato pere ipapo ndo pane muti wese nekuti panyadzirwa ka ndosaka maka kuti nyama sha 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 Tonya dzisira ukudei ndo zvedi izvozvo. Ko inini ka ndirelaina da kunzwa kuti haufa. Penera kuvhara here bro. Chipei tinzwe. Panera nzi samanyanga havachamwe kurwizi nyanga dzavo dzakabaya varidzi. Rikureveiko line iro. Ha zvakurema ka wangu. Haungarambe uchiuya ka kunoungana vanhu vakaremerwa. Saka kuti zvaendwa here apa? Ha zvakaendwa izvo. Istrukto uya tisikuhanda. Vari kuzvitemba. Hausi kunzwa here kuti musango rembizi iwe vanoira soko. Territory ina muridzi. Inongopinda ari kungoziva zvaari kuita chete. Saka save kampano wangu. Iwe uri kutoziya yauri kuita zvekudaro. Ndiri kuziva zvandiri kuita wangu. Takasiya mabhuza ndamu main team. Ndiwe akatoipa. Saka pano wangu. Mukona chuni ratutara nezvare rinonzi ngano. Ndere Icey exine. Munoriwana pa channel yakanzi Off Center Department. Obvo wasiya wabaya subscribe nekubaya kabhero kuitira mama chuni akabuda. Nobva wango notify yo. Tell yangu I is free but dai iri dog town ndakwira ka 3 get me. Ndiwo mazama.
panzi the funde pataurwanga pataura diomazan panzi the funde pataurwanga pataura pataurwanga.